Regelero wana wa Mwari. Mufaro mkuru tihlangane nemi. Injabulo enkulu ukuhlangana nani. Vanotenda mashoko oakatumwa Paulo mwaja waAfrika. Abakholwa kula mazwi owathunywa eNesipho mazwe waseAfrika. Omoya mthene omso wa 28 February. Umoya ongcwele umhla ka-28 February 2020. Akazovere ngomso wa 19 March. Waze wafundwa ngomhla ka-19 March 2020. Zvino sezvamanzwa General Secretary. Njengobani zwile uGeneral Secretary. Tauya kuti tikupe zvinhu zvive pachena pamuri maitikira zvakaita. Size kuti sininike konke kube sobala. Manzwa pasirwa nyaya kuti pamba pamudzidzisi. Nizwe okwashelu udaba ngasenjini kawathunywayo. Kuti vakomana vakarambidza kuti pairi tsamba iverengwe. Ukuthi lawa madoda wala ukuthi le ncwadi ifundwe. Saka maminister nesitose takadzokera hedu kudzimba dzedu. Amaminister nathi sonke sabuyela ezindlini zethu. Zvino tati garei. Sesithi sihlalene esikhathi. Ini ndakanga ndiri kuKaroi kune plot yangu. Mina bengike ngise Karoi kune plot yami. Ndakafonerwa nomwana wangu ari kuHarare. Ngafonelwa nengane yami iseHarare. Zvikanzi baba kuno kwauya samanisi. Wathiwa khona lana kufika incwadi renyu asindere ku High Court. Lisho lifuna wena kodwa lase High Court. Kati samanisi ini ndirangarire kuti ngamangala ukuthi incwadi yokuboshwa ndinenyaya yeyi kana chikwereti necala liphi noma isikweleti. Ndikati iri nyaya yeyi olwani lolodaba. Zvikanzi ndeye kuchechi. Wathiwa yasebandleni. Ndikati kuchechi kuti kudii? Ebandleni kuthiwani? Ndiani akaisa nyaya iyoyo? Ubani wabeka lolu daba? Zvikanzi ndimufundisi Mambare. Kuthiwa umfundisi Mambare. Ko Mambare ndakambotaura naye nezvechechi kupi? Mambare ngike kakhuluma naye na ngokwasebandleni. Zvikanzi achitouyai muri kutodikamwa izvezvi. Bozani uyafunakala njengamanje ku High Court. High Court. Ini handinamboziva zve-High Court upenyu hwangu. Mina ngaze ngangena ku-High Court impilweni yami yonke. Ndakasvika Harare ndokuverenga gwara. Ngafika eHarare ngafunda incwadi. Ndokuona ko nyaya zvairi yanyaya yekuchechi. Ngabona ukuthi udaba ololuya lwasebandleni. Mambare ari kuti mhangarira isu sezvamanzwa tese vataurwa mazita. uMambale uyasibopha thina sonke njengamagama niwazwile efundwa khona lana. Pamwe chete nemi sechechi muriwo 10th respondent. Kanye nani nina njengebandla. Asi chataisirwa mazita ndechokuti osakubekelwa amagama okukuthi zvanzi munosapota kuti AK Mwasha ndi Archbishop. Kuthiwani asapota ukuthi AK Mwasha uyena umkhulu phakathi nakwethu. Ati takamboti ndi Archbishop kupi? Wathi sathiwa uArchbishop kephi thina. Saka Mambare achisa nyaya yake ku court, ku High Court. Mambale ebeka udaba lwakhe eHigh Court. Se applicant saye unomangara. Njengayena ubeka icala. Kune zvinhu zvai kumbira ikoko. Khona izindobe ezicela khona lapho. Aiti iye AK Mwasha ndo manyoro akaita iva. Wabhala kanjena wathi uAK Mwasha Ari kuzvita Archbishop. Uziyenza umphathi webandla. Saka ari kugadza mabishop. Ingakho ebeka amabishop. Saka vose vakagadza ava noutungamiri hwakagadza bonke abaholi ababekile abafanele kuba khona. Nokuda kuti unozvita Archbishop yasi. Ngokuba yena uyazenza uArchbishop kanti akasiyena. Zvikanzi izvi zvaireva kuti zvazvinoona ndezvekudaiwa. Loko kuchaza ukuthi Bishop Chiseko Mwasha. uBishop Chiseko Mwasha kuti ave chairman wechechi. ukuze abe uchairman webandla. Bishop AK vakatokumbira kuna mudzidzisi. uBishop AK wacela kuwathunywayo. Saka zvatora kuti nayewo uchairman hwaifanira kutopera. Waisho kwachaza ukuthi kanye naye uchairman kumele angabi yena uchairman. Uyezve Mambare wakanyora achiti uMambale na wabhala esithi pane tsamba yakanyorwa iye anoti kapepa kakanyorwa wathi nakhona iphepha labhalwa
Tsamba iyoyo ichinzi mashoko omutumwa Paul Mwazha waAfrica. Le ncwadi kuthiwa yabhalwa nowathunywa eNSPO Mwazha wase-Afrika. Akati inini handizvitendi izvozvo. Wathi yena akakholwe ngaleyo ncwadi Kuti mashoko omutumwa Paul Mwazha ukuthi waAfrica. amazwi owathunywa eNSPO Mwazha wase-Afrika. Nokuti mazuva apfupireyawo Ngokuba kulezi nsuku ezingemuva le mutumwa akatanga kurwara. owathunywayo ubegula Achirwara njere zvinonzi dementia pachirungu. wabe ephathwa ingqondo Zvekuti panguva ino haazivi zvaari kuita. ongalesi sikhathi akayazi into ayenzayo. Saka aigotaura mashoko awa sei iye asingazivi zvaanoita. Wayebhala lezi ncwadi kanjani nangazazi ukuthi uyenzani. Saka tsamba iyi haifaniri kutendwa. Le ncwadi akumele sikholwe kuyo. Saka akati vanhu muchechi Wathi abantu ebandleni kuona kwandinoita ini iye mhambare wacho ukubona kwakhe yena umambara ndokokuti vanoda kuti Tawanda ave iye unotungamira chechi bafuna ukuthi uTawanda uyena uhola ibandla kwete AK Mwazha not AK Mwazha umfo wabo omdala. Saka ndo zvatiri kuda kuti uyu ngaabve Tawanda atungamire chechi. Ingakho ngifuna ukuthi AK akasuke uTawanda ahola ibandla. Uyezve kuti matabhenekari yese aya zonke lezi ndawo sezidlela kuze isidlo ave maoko aTawanda kube ezandleni zikaTawanda nokuti ndiye unotungamira chechi ngokuba uyena uhola ibandla. Saka ndo zvinhu zvaakaisa kuchechi achiti zvinofanira kuva inonzi urgent chamber application kureva kuti zvinofanira kuitwa nechimbi nyaya yacho kuthiwa kumele kwenziwe ngokushesha khona lokho. Asi jaji wakaona application iyi wakairamba ujaji wabona lena wayala wathi ngeke kwenziwe ngaleyo ndlela. Ndobva amunyorera tsamba akati hazvigoni kuti iitwe chimbi. Wathiwa ngeke kuyenzeke ngokushesha kanjalo. Asi iye akaenda nagweta wake vaka-aplya baphinda bayongena futhi bayo-apply kuti tiri kuti ngaitwe chimbi ukuthi sicela kwenziwe ngamasinyane. Saka ndo patakazodaidzwa kukoti ila sabizwa enkantolo taenda kuya sesiyile khona jaji wakati ndakaverenga zvinhu zvipana ujaji uyezve zvaanga awedzera ubese ngezokunye ndezvokuti general secretary takamususpenda kumusangano kuchibhuya wawakaenda wati general secretary wasuspendwa kulo mhlangano wasinatenderera Bishop AK Mwazha wahamba bangena imvumo yaBishop AK Mwazha. Uyezve mabhishop awa vese havafaniri kusvika kumba kwomutumwa nyangwe vana vomutumwa vasiri muchechi muno noma ingane zowathunywayo kanye namanye amabhishop akufanele bafike endlini kowathunywayo kureva kuti Dr. Mwazha havafaniri kusvika kumba kwababa ukuthi uDr. Mwazha akufanele afike endlini kababa wakhe. Bishop Ngoni vanga vachiri kwaMarange panguva iyoyo Bishop Ngoni naye besakhonza kwaMarange ngaleso sikhathi ukuthi akumele afike endlini kababa wakhe. Nesu tose tiri muchechi nathi sonke sisebandleni njengamabhishop akufanele sifike khona. Asi jaji wakati imberi tichaitawo saka Africa yedu. Amen. Saka uyu wakaramba urgent chamber chii application akati zvandakataura netsamba wati loko ngakusho ngencwadi ndo zvandodzokorora zvekuti handikwanisi kuitenda seagent. Wati njengoba kade ngasho angifanele ngikholwe lokho enikusho ukuthi handina chandinoona varume ava chavakakanganisa ngokuba akukho engikubonayo kwaphazamisana laba besilisa chechi kana pamba pomutumwa ebandleni noma endlini kawathunywayo. zvino zvadaro kunjalo nyaya yekuzoti tisaenda kumba kwomutumwa udaba lokuthi singaye endlini kawathunywayo nenyaya yekuti general secretary akasuspendwa kodaba lokuthi ugeneral secretary wasuspendwa yakazoitwa noumwe jajiwo kwaba omunye umanje uye vakanga vachiita maaffidavit mamabhishop bese bebhala ama-affidavit amanye amabhishop vachisapota mhambare besekela umhambare anoti uyu Mahachi ukuthi uMahachi Mhizha kanye noMhizha Zeremende kana kuti Mujawabikwa umujawabikwa vakaisa maaffidavit na Chipeko Mwazha
babhala ama-affidavit kanye behambisana noChiseko mwana. apa vakaisa maafidhavhiti vachisimbisa vachiti Bafika lawa ama-affidavit beqinisa besithi kumba komutumwa weprivate property endlini kwathunywa i-private property hapaitirwi zvinhu zvechechi akumele kube khona izinto zebandla zenzelwa khona. uye hapana chinhu chechechi chiripo.